Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chekupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati Hareruya! Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka e, ndichivimba zvekare senguva yose kuti e, muri kufamba nesu pazvidzidzo zverhapsody zvatinokutumirai svondo rimwe zuva rimwe nerimwe tichitsvaka kuti pasaita zuva ramunoshaiwa kudya kwemweya yenyu. Bhaibheri rinotaura richiti kwanzi munhu haangararami nechingwa chete, asi neshoko rimwe nerimwe rinobuda mumuromo maJehovha. Shoko raMwari ndo rinokuraramisa. Vazhinji vedu taka takamboenda kuzvikoro tikanodzidziswa e, kuti muviri womunhu une zvokudya zvaunofanira kuwana takadzidziswa izvozvo takadzidziswa kuti munhu anofanira kudya nyama anofanira kudya nyemba anofanira kudya sadza anofanira kumwa mvura anofanira kudya murivo anofanira kudya michero tikadzidziswa kuti kana akasawana kudya ikoko e, utano hwake hahumiri zvakanaka ndozvatakadzidziswa izvozvo e, saka takadzidziswa kunzi e, munhu anofanira kuwana zvokudya izvi zvakakwana murivo wakakwana michero yakakwana uh, nyama nenyemba zvakakwana uh, nesadza rakakwana zvinofanira kudyiwa nechimwe nechimwe nechiyero chacho sadza rinoti rinofanira kuti wandisei nyama yoita yoita iri nani haichawandisi muriwo hachero ukadya wakati wandei michero ndizvozvo saka nezvimunyu munyu nei taka, saka takaudzwa kunzi ndo zvinodiwa kuti munhu utano hwake hunge hwakamira zvakanaka asi Jesu apa muna Matiyo yechina ndima yechina vanga vari kutotitaridza kuti kunze kwezvokudya izvozvo zvatakadzidza kune chimwe chokudyazve. Kwanzi izvozvo zvoga hazviraramisi munhu, kwanzi munhu haangararami nezvokudya izvozvo nokuti chingwa chaanotaura vanongoreva zvokudya zvose zvatinodya zvepanyika pano. Ndo chaanoti chingwa ichi. Saka kwanzi haangararami neizvozvo chete, haangararami nemichero chete, nemurivo chete, nesadza chete, nenyama kana nenyemba ne, ne chete, nezvimwe zvakadaro, manhanga kana kuti chii, haangorarami naizvozvo chete. Kwanzi pane chimwe chokudya, ndozvaitotaurwa naJesu, vaitotizivisa kuti pane kumwe kudya kunofanira kuwanikwa nomunhu kuti upenyu hwake hufambe zvakanaka, kuti utano hwake hufambe zvakanaka. Chokudya ichocho kwai ishoko raMwari. Ukashayiwa shoko raMwari, utano hwako hahumiri zvakanaka. Ukashayiwa shoko raMwari, zvinhu zvako hazvikufambiri zvakanaka. Shoko raMwari ndokumwe kudya kwaunofanira kuva nako. Saka usati wapedza kudya sadza e, nehameno usai hwauri kudya nahwo wapedza kudya michero wapedza kudya murivo woti zvakwana aiwa unofanira kunzwisisa kuti wapedza kudya saizvozvo pane kumwe kudyazve kunodiwa ikoko kudya kweshoko ramwari ndo kwakanyanya kukosha kudarika kumwe kudya kwose kwaunga kwaunga kwaungawana pano panyika unofanira ku, kudya kudya kweshoko ramwari unofanira kudya shoko ramwari shoko ramwari Chirega kungoriona se uh, sechinhu chaunongotiwo pano nepapo wosangana nacho aiwa zuva rimwe nerimwe uri pashoko ramwari ndosaka ndichifarira bhuku rerapsody rinotipa mugove wezvokudya wezuva nezuva. Jesu achidzidzisa kunamata kwanzi namatai muchiti tipewo zvokudya zvedu zvezuva nezuva. Taakutoziva kuti shoko raMwari ndokumwe kudya kwatinofanira kunge tinako. Ndozvatakaudzwa naJesu. Saka kureva kuti paunenge patinenge takunamata kuti tipewo zvokudya zvedu zvezuva nezuva, hatisi kungotarira sadza, hatisi kungotarira muriwo, hatisi kungotarira nyama, hatisi kungotarira nyemba, hatisi kungotarira michero, hatisi kungotarira muriwo. Tiri kutotarirawo neshoko raMwari nokuti taudzwa kuti mundiro mako munofanira kunge mune zvese izvozvo. Mundiro mako munofanira kunge mune shoko raMwari, mozoita sadza, mozoita nyama kana kuti nyemba, mozoita e, miriwo, mozoita michero. Shoko raMwari harifaniri kushayikwa mundiro yako. Shoko raMwari rikashayikwa, ukangosimbirira pasadza, zvinhu hazvikufambiri zvakanaka. Haleluya. Ndosaka muchiona vanhu vanoita sokuti mari vanayo, dzimba vanadzo, motikari vanadzo, eh, havana e, chavari kushayiwa, asi munoona haana kufara. Munondoona dzimwe nguva ari kutoonda. Kuti unoonda sei iwewe uriwe watiri kufunga kuti ndiwe kaunayo mari yacho? Tiri kufunga kuti iwewe ndiwe ka wakatopakata zvakakwana. Ko saka sei wakuonda? Ehe, nokuti izvozvo hazvina hazvizvo zvega zvinofanira kudyiwa nomunhu. Munhu anofanira kuwana shoko raMwari. Munhu munhu wakasiyana nembwa, wakasiyana nemangoi, ne, ne wakasiyana nen'ombe. N'ombe ikangowana bundo zvatokwana. Imbwa ikangowana sadza, nyange mukarikanya sadza iroro nemvura ne zvinotokwana. Ndoziva hangu kuti mazuva ano e, nemhaka yekuda ku e, zvakawandisa e, mbwa dzakutotengerwawo zvokudya zvinoda kutodhura kudarika zvinodyiwa navanhu. Inini ndakakura tichingochengeta mbwa kumusha, taingodzikanyira sadza rasara tongodzikanyira nemvura, asi makorero aiita mbwa dzekuti nazvino dzakatokora zvokuti munotoita somuchademba kuti deno yaidyiwa nyama. Uye utano hwayo hwakatokwana, hatina zvakawanda wanda, hatina zvokubaya baya zvatinodziita, dzinongofamba dzakadaro dzichingorya sadza iroro rakakanywa nemvura. Saka mhuka ndo zvairi, ikangodya chero ikangodya sadza ramasiya iroro nemafupa asisina hona dzisisina nyama idzodzo onanzva zvayo zvatoita, haiondi. Asi munhu haana kudaro. Anogona kunge achidya zvese zvinonaka asi achionda. Nemhakei? Pane chimwe chiri kushaikwa mundiro make, shoko raMwari. Saka mangwanani uchimuka uchidya, zvivhunze, mundiro mangu shoko raMwari ririmo here? Ndaverenga here Rhapsody rangu? Ndaverenga here ndima dzandakapiwa muRhapsody? Masikati, kana uri wokudya masikati, mundiro mangu mune shoko raMwari here? Nokuti haugoni kuti zvokudya zvenyika ino unoda kuzvidya katatu kana kaviri pazuva, asi shoko raMwari unoda kungoridya kamwe chete mangwanani chete, uye uchingoda kungoita musuva mumwe chete. Aa, shoko raMwari ndo rakanaka, haritozvimbiri. Ramba unobvumirwa uno kuridya, kuridya haudzvovi tsvi, hauzvimbirwi, hauiti sei, hauiti manyoka neshoko raMwari. Zvokudya zvepano panyika ndo zvinoti kana ukatodya zvakawandisa unoita manyoka, unodzvova tsvi, unofufutirwa, uno unoita zvese. Hareruya. Saka ndo zvatoda kukurudzirai kuti muite. Asi ndisati tapedzisa munamato unoda kungokupinzai zvekare mune chimwe chezvidzidzo zvatakasangana nazvo musvondo irori rapfuura, zvidzidzo zveRhapsody. Kwanzi gamuchira zvakanaka zviri mauri. Chinondinakidza pachidzidzo ichochi ndechokuti tiri kutoziviswa kuti mauri mune zvakanaka zvirimo. Kana wakagamuchira Jesu wakazvarwa kechipiri, waane zvinhu zvakanaka zviri mauri. Mweya wako wakashanduka rudzi, wava werudzi rwaMwari, wava werudzi rwevaMwari. Saka nemhaka yekuti wava werudzi rwevaMwari, e, mweya wako iwoyo une zvinhu zvakanaka zviri mauri. Ukararama usingazvizivi, unozongorarama savanhu vose vose venyika ino. Saka unofanira kuziva zvakanaka izvozvo, zvigamuchira, worarama semunhu ane zvinhu izvozvo. Hareruya. E, Firimoni yokutanga ndima yetanhatu. Kwanzi iwe wava muna Muponesi Jesu, mukati mako mava nezvinhu zvakanaka. Saka ndinonamata kuti ugamuchire zvinhu izvi nekuzvikoshesa, ndiko kuti mashoko aunozotaura agone kushanda zvine simba. Iwo mashoko aunotaura semunhu anovimba naMwari uye anowirirana neshoko ravo. Saka kwanzi kana ukange wagamuchira, wanzwisisa kuti une zvinhu izvi mukati momweya wako, mukati, mukati mako, ukanzwisisa kuti une zvinhu izvozvi, ukararama semunhu ano, ane zvinhu izvozvo, kwanzi zvinozoita kuti mashoko aunotaura agone kushanda. Paunozotaura uchiti ini handirwari, zvirwere zvinodedera zvichitiza. Paunozotaura uchiti ndiri mufumi, urombo hunokutiza. Mashoko aunenge uchitaura anenge akushanda. Iwo mashoko aya aunotaura semunhu anovimba ano, ano, ano naMwari uye anowirirana neshoko raMwari, mashoko ako anozotanga kushanda. Ruvimbo rwako muna Mwari runozotanga kuberekera zvibereko. Ndokunge wagona kugamuchira, kunzwisisa kuti une wava nezvinhu zvawakapiwa naMwari mauri. Shoko raMwari rotitaurira kuti wava werudzi rwaMwari. Nzwisisa izvozvo, chitaura semunhu werudzi rwaMwari. Ndo zvimwe zvakanaka zviri mauri izvozvo. Wava werudzi rwaMwari, waa munhu akarurama, waa munhu anoera. Chirarama semunhu anoera, chitaura semunhu anoera. Haleluya. Zvinhu zvako zvakufambira zvakanaka. Chirarama semunhu ari kufambirwa zvakanaka nezvinhu. Ndogara ndichiyambira vanhu ndichiti usangobatana nerudhende rwevanhu uchingotaura uchingoti pakaipa. Usataura uchidaro, usazvijaidza kutaura uchidaro. Mashoko ane simba. Usangotaura uchidaro, zvinopedzisira zvakushatira. Kana kutoti tototi ndosaka zvakakushatira, nokuti unogara uchingoti pakaipa. Unoda kungati haa ndi hangotaura haa nde ndisingambonyanyi kurevesa aa uri kuzvitaurira ichi ko kuti pakanaka kunorwadza here? Kungozvisiya zvakadaro kunorwadza here? Munoziva here kuti chitsumo ichocho chakatozouya hachina nguva chauya? Vamwe venyu vakararama upenyu hwakareba musina chitsumo ichocho, saka unogozofunga kuti haugoni kurarama usingachitauri sei. Iwe wakambokura kusvika waita mhuri, kusvika waita sekuru, kusvika waita mbuya pasina chitsumo ichocho, uchingotaurawo zvimwe zvinhu zvaitaurikawo panguva iyoyo. Saka sei uchiona sokuti ukaregera kutaura izvozvo unobva wabuda mundima yavamwe? Haleluya. Ngwarira mashoko aunotaura. Usangotaura uchiti handina mari, handina zvakati, ini murombo, ini musvuuganda, ini chakati. Usataura uchidaro. Wakashanduka rudzi. Ndinozivisa zvevanhu zvekare ndichitaura kuti e, wazvarwa, wakazvarwa kechipiri, wakashanduka rudzi. Kana waimbosiva mazvimbakupa, hauchisiri mazvimbakupa, nokuti waamwana waMwari. Handiti unoti uri mwana waMwari? Mwari havasi mazvimbakupa, Mwari havasi mondizvo, Mwari havasi chihera. Haleluya. Mwari havasi mukanya, Mwari havasi soko murehwa. Handi ndovava baba vako? Handi wati Mwari ndovava baba vako? Saka uri kufungirei kuti Mwari vava baba vako wakuramba uri chihera? Saka chirega kuramba uchitaura sachihera. Chirega kuti haisi vana chihera, haisi vana magumbo tinopenga. Aa, haleluya. Isu vana chihera haa dzedu haa dzitani kudambuka. Ndosaka dzichidambuka. Taura semunhu anovimba naMwari. Taura semunhu anowirirana neshoko ravo. Shoko ravo rinoti wakashanduka rudzi. Shoko ravo rinoti kana munhu ava muna Muponesi yava imwevo mhuka itsva, zvekare hapachisina, zvese zvavapo zvava zvitsva. Ndo zvinotaura zvichiita shoko raMwari. Chitaura semunhu anowirirana neshoko iroro. Shoko raMwari rinoti wava mwana waMwari. Chitaura semunhu anowirirana naizvozvo. Wava mwana, chitaura somwana waMwari. Chaungatoita kutsvaka kuti saka kana uchifarira zvomutupo, chitsvaka chaungatoita kutsvaka kuti saka Mwari vamutupo wavo unonzi chii? Kana wazouwana woshandisa iwoyo. Ini handimuzivi. Haleluya. Haleluya. Eh, kwai ndokuti mashoko aunozotaura iwo aya unotaura semunhu anowirirana neshoko raMwari ashande. Ukazorayira mweya yetsvina kuti ibva, inobva. Murangarira Bhaibheri rinotiudza pamusoro pevana vaSikevha vanomwe vakaedza kuda kunodzinga mweya wetsvina. Kasvika kumweya wetsvina zvikanzi zvikanzi tinokurayira iwe nezita raJesu ra, ra unoparidzwa naPauro, budaimo. Mweya wetsvina ukati, Jesu ndinovaziva, Pauro ndinomuziva, imi ndimi vanaani? Kwanzi vakarindikitwa vakomana ivavo, vakatiza vakasiya nguvo dzavo. Vanga vataura mashoko ivo ezvinhu zvisiri zvanga zvisiri mavari. Jesu wavaitaura wakanga asiri mavari. Vanga vari kungotaura zvavakanga vanzwawo vaona vamwe vanhu vachiita. Saka hazvina kuvashandira. Haleluya. Saka kwanzi gamuchira zvakanaka zviri mauri. Taura semunhu anoziva kuti ane zvakanaka zviri maari. Hazvichagoni kuti urware. Ndo chimwe chinhu chakanaka chiri mauri. Taura semunhu asisarware. Taura kudaro. Hazvisungisi, hazviurayisi. Taura uchidaro. Haleluya. Haleluya. Zvakanaka, regai tinamate tingotenda Mwari pamusoro peshoko raMwari irori. Shoko ratadzidza irori. Ngatinamatei. O baleso drak yamale kro talistraka brojilia lebro kadilia selo granda macro tabilast gerd melos draka brojeda zelo pritali granda gizilia straka brogande makosa dikaria dilost marikosia. Baba, ndinokutendai, nokutendai ndoda kweshoko renyu, nokutendai nezvakanaka zvamakaisa matiri. Makaisa zvinhu zvakanaka mukati mukati momweya yedu nemhaka yekuti tiri vanhu vakazvarwa kechipiri, tiri vanhu verudzi rwenyu, tiri vanhu veropa renyu. Nokudaro matiri mune zvakanaka. Tinogamuchira zvinhu izvozvo tichitaura sevanhu vanowirirana neshoko renyu, tichitaura sevanhu vane zvakanaka izvozvo zvamakaisa mavari. Tinokutendai. Nokudaro hazvigoni kuti tirware, hazvigoni kuti tikundikane, hazvigoni kuti tikurirwe, hazvigoni zvachose. Nezita raMambo Jesu hazvichatogoni kuti tife. Ndinonyengeterera muno mumwe ari namata neni iko zvino. Nezita raJesu ndinorayira maropafadzo pamusoro poupenyu hwavo. Muzita raMambo Jesu ndinodzingira kure zvirwere namarwadzo ese kubva panyama yavo, ndichirayira kuporeswa kwenyama yavo. Baba, ndinokutendai, ndokurumbidzai, ndopa kudzo kwamuri, ndopa rumbidzo kwamuri, nokuti muri Mwari vakanaka. Haleluya, haleluya. Zvakanaka, regai tisangane zvekare musvondo inouya. Asi morangarira svondo ino yatiri kupinda, Chishanu, Mugovera svondo, tine vhuserere rekuporesa. Tichange tichikutumirai vhuserere iroro. Patokutumirai, unganai nevamwe, sanganai navamwe, tsvakai vamwe vasiri kunzwa zvakanaka, mopinda vhuserere iroro pamwe navo. Movakurudzira vagamuchire kuporeswa kwavo, kuti vanhu vachange vachiporeswa pasi rose muvhusere irori iri. Vanorwara zvakaipisisa nevamwe mavhuserere apfuura, nyangwe vamwe vakanga vakafa vaitomuka. Ndozvatiri kutarisira zvekare nyangwe pavhuserere rino. Haleluya. Mwari vakuropafadzei. Tombopinda munguva yokurumbidza Mwari tichivaimbira, tichivanamata. Kana wanga usati wagamuchira Jesu, tichada kuzonamata newe mushure maizvozvo. Mwari vakuropafadzei. Amen. Kubuda kwezuva kusvika rivire, ndichingorumbidzai Ishe. Kubuda kwezuva kusvika rivire ndichingorumbidza Ishe. Kubuda kwezuva kusvika rivire ndichingorumbidza Ishe. Kubuda kwezuva kusvika rivire ndichingorumbidza Ishe. Mwari mukuru, muri mukuru, Mwari mukuru, muri mukuru, Mwari mukuru, muri mukuru, Mwari mukuru. Muri mukuru, kubuda kwezuva kusvika rivire ndichingorumbidza Ishe. Kubuda kwezuva kusvika rivire ndichingorumbidza Ishe. Mwari mukuru, muri mukuru, Mwari mukuru, muri mukuru. Kubuda kwezuva kusvika rivire ndichingorumbidza Ishe. Kubuda kwezuva kusvika rivire ndichingorumbidza Ishe. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215931 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 5 star 58225 hash motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody, zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti star 205 hash mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyange musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova star 205 hash mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Hakuna anosara.